Makadi vadiwa vateereri pachipamwe ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions naAnti Mamo. Zvisinei, regai ndipinde muconfession yedu yekutanga yandauya nayo in this episode. Hi Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete ini ndiri mudzimai ane makore 28 ekuberekwa. Ndauyawo pano tete nedambudziko riri kundinetsa, riri kundishungurudza zvisingaiti kuti handichazivi kuti ndoita sei. Tete zvakaitika ndezvekuti ini ndane 3 years ndaroorwa. Mushure mekunge ndaroorwa, mbereko yakaita sekunge yakanoti netsei, but zvakangova zvenguva diki ndokubva ndazobatira pamuviri. Mushure mekunge ndabatira pamuviri, pakazoti pachisvika 4 months ndokubva pamuviri paya pabva. But chakandishamisa ndechekuti pamuviri paya pachibva takanowana kuti mwana wandainge ndazvara as a premature rainge riine 4 months ainge ari mukomana, but paukomana hwake tete kainge kari kamwana kadiki kakainzana neruoko, but kainge kaine zisikarudzi remunhu mukuru, ndo rainge riri zihombe. Zvinova zvakakadzisa nekushamisa everyone in the family, kusanganisira even chero kuchipatara chaiko. Zvisirei, mwana takabva tanoviga hedu ndokubva tanyarara. Mwana in fact hatina kuviga, akaita zvekupiswa ndokubva tagara. Mushure mekunge tati garei ndakazobatira futi imwe nhumbu futi kechi2. I never gave up because ndainge ndichiedzawo kuti ndinge ndichikudza musha wemurume wangu. Ndakanobatira pamuviri Aunty Mamoyo. Apa ndakabva ndaita zvekutotanga kufamba pamuviri paya pasati patsiga, because chinangwa changa chiri chekuti maybe kuda nhumbu yangu ingapuchawo ikasvika mu9 months ndikabatawo mwana mumaoko. Kwese kwandaifamba ndaingoudzwa kunzi uri muhondo ende uri kurwisana nemunhu asingazivi chaari kuda kwauri, vanova vamwene vako. Saka upenyu hwangu hwakava upenyu hwakaoma zvikuru kwazvo kuti ndinge ndichiraramisana panzvimbo imwe chete navamwene vangu, because ndainge ndakaudzwa kunzi already vakatonokora tsoka yangu nepandakaitira wete vakasota everything. Saka kubata kwangu mwana kunotonetsa. Saka panhumbu yechi2 ndaingofamba, tete umwe muprofita akasvika pakutondiudza kuti mukaona madaridza 6 months tichakuti makorokoto munenge mayambuka. Mukadaridza ipapo tinoziva kuti chero ne7 months mwana akange azvarwa anorarama, uyezve vanenge vasisina simba. Ndakabva ndagara nhumbu ndokupusha ndokusvika mu5 months. Nhumbu yakati yasvika mu5 months ndainge ndichitobva kugarden ndakatotakura mugomo ndakutonosvika pamba. Ndakangonzwa kuzasi kwangu kuchiti kunge kune chiunhu chabuda, ndipo pandakanodaiwa neke imvura yainge ichitoyerera. Ini ndakabva ndaziva kuti nyaya dziya dzainge dzatanga. Apa pamba painge pangori nekamwana kadiki kainge kasipo, vanhu vese vainge vasitoripo. Time yandakanopinda mumba ndichiti ndizvipukute mvura iya, ndakabva ndanogombegwa ndiri mumba imomo. Mudumbu mangu ndokubva matanga kurwadza. Mudumbu mangu makarwadza for about 30 minutes dzese. Ndakangorara pasi ndichingopidiguka, ndipo pandakatonzwa muchiuno mangu muchiregedza kuratidza kuti kune zvinhu zvaakuda kubuda kuti zvinge zvichiuya. Ndipo pandakagomera kunodai tete, mwana ndokubva abuda. Mwana iyeye akangoti abuda akangopfakanyika ka1 ndokubva afa. But chakandinetsa ndechekuti mwana uyu again anga asiri mwana anga ari normal zvamuchose. Zvese about mwana uyu zvainge zvichityisa. Ndainge ndisati ndakambonzwa zvinhu zvakaita saizvozvo. Mwana uyu anga aine maoko nemakumbo akaita kunge embwa, noti kuti akaita kunge, ainge aine maoko nemakumbo embwa Aunty Mamoyo. Then anga aine musoro muhombe wanga wakatodarika body yake, ende sikarudzi anga asina sikarudzi zvamuchose. Zvadaro tete ndakabva ndangoramba ndakagara kusvikira kwazouya vanhu. Akatanga kusvika ndivatezvara vangu pavainge vachibva kumapango. Ndokubva vasvika ndakangodedzera ndikati, baba pane zvaitika muno. Ndipo pavakabva vati chii, ndakangozviva gumbeze ndokuzvivhara
ndakazvara ndokubva ndangosiya painge paine mwana, ndobva vakatoti mabva pamuviri inga zvakaoma. Ndipo pavakabva vatanga kumhanya kunotsvaga ngoro yekuti vanditakure vandiendese kuchipatara. Apa vainge vachitobvunzawo kuti ko amai venyu vari kupi, kureva vamwene. Ndikati handizivi kuti vaenda kupi, ndangodzoka kubva kumvura kwandange ndaenda ndawana vasipo. Ndakazosara kuendesewa kuchipatara. Tainge takatobata kamwana kaya kandainge ndazvara kakaputirwa nemachira ndokuenda nako. Takangonosiya kuchipatara kamwana kaya ndokubva kapiswa, ndokubva tadzoka ndokugara. Chakatozongova chijairira because neniwo I ended up giving up. Ndakuzviudza kuti kondinofirei, the next thing ndichazozvara chinhu chichandiuraya because kana ndichizvara mwana ane maoko nemakumbo embwa. Last time ndakazvara mwana ainge aine 4 months but chainge chiri chihombe paari yainge iri nhengo yake, aine nhengo yakaita kunge nhengo yemurume mukuru. Ndipo pandakamboti rega ndimire. Mushure mekunge ndamira tete ndakangogara. After 4 months ndakabva ndabatira zvefuti pamwe pamuviri, but apa pamuviri ndainge ndisina kuita pekuronga zvamuchose. Time yandakangonotisa kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndakangoona zviri wise kuti ndinge ndichibva pamba apa since paripo painge paine zviteyo zvaindikuvadzisa. Ndakabva ndabvapo ndokubva ndaenda kumba kwedu. Murume wangu handina kumbogara ndamuudza. Time yakazouya achinditevera, ini ndakaramba ndikati murume handichada zvamuchose. Nyamba ndainge ndichiziva hangu nyaya yangu yandainge ndichigwisana nayo. Ndainge ndichigwa nekuti nhumbu yangu painokura ikure ndiri kumba kwedu ndozvara ndozodzoka ava mwana. Tiri kumba kwedu ikoko tainge tichifamba zvisingaiti, zvekuti ndakaudzwa kunzi vana vese vandakazvara, wekutanga newechi2 inini ndaiti vana vapiswa, but nyamba vana vanenge vatotorwa kare navamwene vangu. Vakatondudza kuti vana vangu variko vari kushandiswa kuitwa zvikwambo chaizvo. Kuzvara kwandiri kuita vana vese vachipera kufa inhau yekuti vamwene vangu vari kuwedzera zvidhoma zvavo. Zvisinei ndakagara umba kwedu kusvika ndazonobatsirwa ndazvara. Mukuzonozvara kwangu ndakatambudzika zvisingaiti because by the end of the day shoko rakazongosvika kuna navamwene kuti ndainge ndiine pamuviri. Saka ivo vakabva vazvitora nesaidhi rekuti inini wai ndakabva pamba ndisina kuvaudza kuti ndakazvitakura. Vakambotanga kunenedzera kuti kureva kuti nhumbu haiziye mwana wavo. Inini semuroora ndasvika pakuvapuma uroi. How come kuti ndatakura nhumbu yedzinza ravo ivo vasiri kuzviziva? Inini zvose izvozvo handina kuita basa nazvo nekuti chinangwa changu ndainge ndichichiziva. Zvadaro tete mwana wangu akati achisvitsa 3 months ndipo pandakabva ndati kumurume wangu, pandakabva ndataurirana naye ndikati ndakufunga kuti ndinge ndichidzoka kumba. Murume akati it's fine, no problem. Ndakauya ndikatakurirwa mabhegi angu nemurume wangu. Vamwe vese vakaramba kuuya kunonditora. Ndakasvika mumusha ndakagashirwa, but magashirirwo acho tete ainge angori mamwe aya zvekuti unotoona kuti pano vanhu havasi kutombondida panzvimbo. Ndakasvika ndikanotambidza vamwene vangu mwana, ndikatambidzawo vatezvara, vakanyeperawo kufarira mwana kwavakaita. Ndikati no problem. Takazongogara 1 week tete, mwana wangu akangotanga kuita buka, akavata achichema, ndokubva atanga kuhukura kunge imbwa. Mwana akatanga kuhukura tete zvekuti kana neni ndakavhunduka. Ende zvinhu zvese izvi zvaingoitika ndiri ndega. Mufunge, mwana akatanga kuhukura. Lucky enough ndainge ndiri ndega, but vamwe vanhu vainge vari padhuze, vainge vari mumunda. Ndipo pandakavadedza ndikati uyai pano muone. Time yavakauya vachisvika, vakabva vasvika mwana ava kuchema kunge gora, ava kuchema kunge kiti. Ndikati inzwaiwo zviri kuita mwana wangu. Vamwene vangu vakabva vati saka mamafunga kuti tidii? Ndikati mai mungabvunza inini kuti tiite sei? Ndinozivei? Ndinotonzwa kubva kwamuri imimi munhu mukuru.
Tete ndikakudza kuti mwana ane 3 months akasimuka painge akarara kumuka ega, kumuka kugara kudai so nemusana agoita kunge munhu asvikirwa nemunhu mukuru. Ini ndipo pandakatiza ndikabuda panze ndakamhanya kune vamwe madha vandaiwirirana navo, vandainge ndichinamata navo chechi yandainge ndichipinda. Madha vaindipo pavakati speed vachinodedza mamwe madzimai ekuchechi nabhishopu vekuchechi kwedu vachiuya, but time yavakauya vakawana mwana atogwina, ainge atooma atitasa. Vakaedza kumunamatirira kuti vadzose life into his body, but zvakaramba, mwana wangu ainge atopera. Then vakabva vati chiregai tite munamato wekupedzesera kuitira kuti mwana akwanise kuzorora hake murugare. Vakabva vabatana maoko ndokubva vanamata, ndokuimba, ndokunamata futizve zvekare. Apa inini ndanga ndakutochema, mamai echikuru vakanditora ndokubva vatanga kundinyaradza. Saka zvakazonzi mwana uyu anofanirwa kuti ange achinovigwa kurwizi nechembere. Kuchechi kwandainamata pane chembere dzainge dziripo, plazizve naamai vangu vaifanirwa kuti vange vachiuya vange varipo, but vamwene vangu made sure kuti mwana iye avigwa amai vangu vasati vasvika. Vamwene vangu vakabva vadzinga mamwe mamai ose ekuchechi kwandainge ndichinamata nawo echikuru, vakati ivo vanoziva zvavachaita nemuzukuru wavo, vachaita plan, vanomuviga nemadzisawira avo. Vakabva vadedza madzisawira avo ndokubva auya, ndobva pangotorwa cardbox, ndokubva mwana aiswa mucardbox, ndokubva vatakura mwana ndokuenda naye kurwizi. Saka kwakabva kwanzi pane zvaifanirwa kuti zvinge zvichiitwa kuitira kuti inini ndisazosara ndichishaya mbereko. Takati tasvika kurwizi kuya, ndakaona mwana wangu Tete achibatiswa banga. Mwana wangu akabatiswa bakatwa, ndiro raakavigwa, akabatiswa. Inini ndichibva ndaitirwa chikaranga chacho chainge chichifanirwa kuitwa. Ndakabva ndatodzingwa panzvimbo, but ndakangosiya mwana wangu abatiswa bakatwa because ndakanzi ndinofanirwa kusungirirwa tambo muchiuno inopinda mubox memwana, then ndoizvuzvurudza tambo iya ndichienda nayo, handifaniri kuti ndinge ndichicheuka. Saka ndiwo mabviro andakatoita ipapo, ndokubva ndaenda, ivo ndokuzosara vachiviga havo mwana kuti ndizive kuti mwana akavigwa here zveshuwa kana kuti chinyi chakaitika handitombozivi, because ndakazokumbira kuti vange vachinondiratidza pavainge vaviga mwana wangu, but vakatsika Tete. Vakangoti kurwizi vakandita ufaniri kuti unge uchinopaona. Vaingotaura zvinhu zvakasiyana siyana. Zvisinei takabva tagara. Mushure meunge tagara, after 2 months ndakatanga kusangana nedambudziko rekuti mausiku kana ndakarara ndava kurota mwana wangu uya akafa ane 3 months achiuya kwandiri akabata sembanga raakaradzikwa naro, achinditatanidza naro, achida kundibaya naro. Musi wekutanga ndakangoti maybe it's just a nightmare, zvichadarika, but ndakatozoona kuti no, zvinhu izvi zviri kuramba zvichitoenderera kumberi and something is going on. Sometimes ndinotorota vana vangu vese vari 3 vachinditatanidza, vachiuya kwandiri vachida kundiataka, vachita as if they are against me, vachita like they are on a mission yekuti vange vachindiuraya. Kana ndakarara ndinorota ndichiyamwisa vana vese vari 3 vachita kuchinjana mazamu angu, zvekuti pandinomuka pandinenge ndakarara panenge pakaita kutota kuti topo. Apa mazamu angu anenge achita kuchururuka mukaka, kutotraya kuisa salt, kutotraya kuita sei, hazvishandi. Ndikavata ndakaisa munyu, time dzandinonorara ndinotorota vana vaya vachitouya vachitotaura kuti munyu takatoujaira, kutopedza zvenyu nguva takatrenewa isisu, munyu taujaira ende zvinotoyamwa paine munyu pakadaro. Saka ndiri munhu wekuti ndashungurudzika, handitozivi kuti ndoita sei. Tried to tell my parents, but vakangonditora
vakafamba neni ndikagezeswa nemishonga nezvakasiyana siyana zvandakagezeswa nazvo, but zvinongomira kwemazuva mashomanana then zvotobva zvatotangidza futi zvekare. As of kubara ndakasvika pachikamu chekuti ndakaita give up, ndikazviudza kuti not anymore, let me rest, handichadi zvezvinhu zvinondinetsa. Kana Mwari vakangoti ndichafa ndisina mwana, let it be, handingapikisani nazvo. Saka tete muchiona ndauya pano, ndauya kunotsvaga rubatsiro, but rubatsiro rwandiri kutsvaga handisi kutsvaga rubatsiro rwekuti ndiri kuda munhu anondibatsira kuti ndiite mwana or what. No, ndiri kungoda help yekungoti vana vangu kufa kwavakaita nekubva kwavakaita dziri nhumbu, inini I have no hand in that. Zvinhu zvakaitika nekukonzereswawo kwevamwe vanhu. Saka rubatsiro rwandiri kuda nderwekuti kana varipo vanokwanisa kundizorodzera mweya yevana vangu kana kuti vadzorere mweya yevana vangu kuvanhu vakavauraya, isiyane nekutevererana neni, ndandichikumbira kuti vauye kuinbox kwenyu tete muvapewo nhamba dzangu vakwanise kundibatsira. Tete ini ndasvika pachikamu chekuita give up ende ndatozosvika papoint yekufunga kuti maybe Mwari vatori nefavor ende vatori nevanhu vavo vavanofavhera. How come he allows vamwe vedu to suffer like this? Please let me know kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisinei, you can let us know what you think. Zvakaoma, vanhu vanobata ende vanhu vanoroya kunze uko. People do some of the things zvatisingafungidzire isisu kuti zviriko kana kuti zvinoitika kana kuti zvinoexista, but varoyi variko vari kuzviita mufunge. Saka kana pane vanokwanisa kuoffer help, ingava yema-advices or anything chamunokwanisa kubatsira nacho, chamunoona kuti chinobatsira kumudzimai uyu, please hit my inbox with immediate effect timubatsire. Zvisinei, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Don't forget to comment, like and subscribe.